Panguva ino ED Mnangagwa's sons, they are under attack after kuonekwa kunzi aiwa, now they are funneling mastate funds, aiwa, at a larger scale. Sandapeta mashoko atiri kuona kuti panguva ino vanhu vopererwa, voshaya kuti toita sei. Vanyatsi kuonekwa kuti zvanguva pachena, haisisiri corruption yava kuvigiwa kana kuvanziwa, kana kuti vanhu vangauya vachizevezerana kana kuita sei. Ndisandapinda mashoko ari kubuda panguva ino achitaurwa, especially nevakomana vemapepanhau vatiri kuona kuti right now vanhu vakutongozvibroadcast, vakutongozvipubliciza, nokuti ndo zvatongovapo. Toti subscribe, like, on the bell icon. Takanaka BBC anobuda nyora achiti checkpoint through Mafume, Delish Nguwaya and Sean Mnangagwa, ED's sons are looting public funds in the city of Harare, Pomona deal. When this is happening, Zimbabweans are confused, they don't know what to do. Ndomasvika vari kuda panguva ino zvinzi aiwa, these sons vari kufanira mastate funds through vana Mafume, vana Nguwaya. Panguva ino kunonyatso kubuda pachena kuti patinoona kuti even vana Mafume vachipiwa, aiwa, mukana wekunzi varamba ari meya, achinzi hapana kana munhu anomureplace, anomubvisa, zvanyatsi kupa, aiwa, mukana wekuti vanyatsi kuluta nekutora mafunds zvisina kana munhu anovakweshena kana kuvabvunza. Mashoko atikuona kuti panapa macitizens enyika yeZimbabwe vopererwa, vanyatsi kuona kuti these links, aiwa, they are now being tied and they are strong. Hapasina munhu achakwanisa kunokweshena kana kunobvunza kana kunoiseva kumuna commission of inquiry vakamboya vakambotendanisa vana Mafume. Panguva ino zvanyatsi kubuda pachena kuti these guys vakunyatsi kuluta at their own pace, vachiita zvavanoda. Mashoko atiri kuona nemacritics vari kuya panguva ino vachinyatso kuaccusa this move, vanyatsoona kuti aiwa, hapana kwatiri kuenda. Imbotudze mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi zvatiri kuona kuti aiwa, nyika yese iri kuungudza, iri kuchema, haisi kufara nezvinhu zviri kuitika, aiwa, munyika yeZimbabwe? Pindai comment section yedu, mutidze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Aiwa, musanosubscribe, like, muchinoturn the bell icon.